Dzingori nyasha pamusoro penyasha. Ukanyatsoshanda nekurira mumabhazi unogona kufamba neyaunoda. Muri Zimbabwe ndinokumbira ungonyora mucomment section kuti congratulations makorokoto anhlope kuna Dorcas Moyo uyo azvitengera mota yake itsva. Muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ingobayawo button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti iwewe usarasikirwe nema-updates andinokupai pano nguva nenguva, zuva nezuva. Semuimbi uku ndo kunonzi kurema, kwete vamwe vaya vanongochemera mota dzekwaSewikne Uchivhayo vachipfugamira. Mamwe maartist, maZim artist akatanga kudhara makundwa nemunhu wechidzimai naDorcas Moyo uyo azvitengera iye eToyota Fortuner 2024 model nyama apinza yega isati yambofamba. Ko imimi vai vanochemera dzotengwa nemumwe murume. Kunashe Studios yaburitsa iyo post yayaposta ikanyora kuti ukanyatsoshanda nekurira mumabhazi unogona kufamba neyaunoda. Congratulations Dorcas Moyo, new ride haisekwi NB dikita rake musikana. So Kunashe Studios inorekodha iyo Dorcas Moyo yabva yasimbisa ikati aiwa nemakorokoto sisi Dorcas. Kana usingarwadziwe nemukadzi uyu chingomupawo sando dzake wongomuti aiwa wakapenga Dorcas. So muri Zimbabwe zvaitwa naDorcas Moyo zvinhu zvakangonakawo kwazvo. Seshirikadzi haana kumbotarisa kuti no inini handina murume ndakafirwa. Munhu akashandawo nesimba kuburikidza nemusic yake yaanoimba. Vamwe vachiseka vachiti aiwa anorira mumabhazi, anorira muInter-Africa, aiwa atiteerere. But now honai kwazvasvika. Akwanisa iye kuzvitengera mota yaanoda yaanonzwa kuti iyi ndeyangu, ndakashanda nesimba rangu. Regai Wingidi azvemba kuti zvisina dikita rangu siya. Andiri mukuona ndopano wega kuti aiwa izvi zvine dikita kwete zvimwe zviya. So muri Zimbabwe in another story, idzi nyaya dzemaprank idzi dzichaurayisa vanhu, dzichakuvadzisa vanhu, dzinogona kusiya vamwe vava muguva. So tine prank yakaitwa mumwe wedu muZimbabwe ari kuSouth Africa anonzi iye Love More, achiitwa nevarungu veikoko kuSouth Africa, makaradi avakamupurenga nechipoko. Guys, alright, without wasting much of your time, ngatione prank yacho. Awega ndo paunozorora kuti yo. It is broken and sit so. Yeah, we're going up. Sit on top of it, it's fine. Alright. It's fine. It's fine, yeah. What's your name? Love More. Huh? Love More. Sorry? Love More. Love More. Love More. Yeah. What's the meaning of that name? Police. Huh? Police. Just, I drive funeral, man. You know funeral? Huh? No. Funeral. Hey, watch. Don't worry. You know Tokolos? What? Tokolos. Yeah, Bonnie Tokolos. Huh? Not. Ghost. Not. Ooh. Yeah. What? It's inside this car. Don't touch your windows. Yeah, look. Don't touch. Relax. Don't touch. Relax. Don't touch. We need to pray. Pray. Yes, we need to pray. Pray. Sit still. Relax. Louder. I can't hear you. Loud. Louder, yes. Baba nukuroma simba nukuronyasha Jehova pesa vanichifamba iwe nini Jehova. Tusukabire pesa vanati baba. Tukuroma simba nukuronyasha Jehova. Namuchibira kutungamirire ngorisiya were ndiri mupenyu Jehova. Damatukomberera Jehova. Ndiya musipa kaipa. Nukuroma simba nukuronyasha Jehova. Pesa vanichifamba iwe nini Jehova. Nemwe midzimu nditungamirire. Mwari baba nukuroma simba. Maruba. Say Maruba. Maruba louder. Maruba louder. Shout it, man. Shout. No, man. Maruba. Ghost. Ooh. No, man. Ghost. You. Look there. You. No. You. Look there. Look. You. Sure.
mzee, 2000. Maruba. Maruba. 2000 Maruba. Love more. Don't touch. Come here.